Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei zvenyu, please post my story makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndinganzi zvandakaita zvakashata here nekuda kwekuti ndakaroya vamwe avo vandichati amaikuda ava vainge vari enemy yangu. Tose tinogara musame location, but mukomanashi amaikuda vanoti vakashanda mari yavo inouya kwandiri. Handizivi kuti zvichazoguma nepi. Ndakabetserwa nevamwe vatinoti madzibaba muroyi. Madzibaba ava tinovati madzibaba muroyi kuvillage kwedu nekuda kwekuti gogo vavo vainge vari muroyi. Kuzonosvika vachizofa vakatombodzingwa muvillage nachief, vakabva vachizoenda kwamagistrate. Magistrate akazoti hakuna zvinhu zvakadaro kuti munhu mungamuti uri muroyi mobva mamudzinga muvillage. Mambo vakanzi vainge vasina mvumiro yekuti vange vachivadzinga ivavo gogo vaCaleb. Pamba pavo paitozivikanwa, taitozviziva kuti hapasvikwi ende hapakumbirwi chinhu, nekuda kwekuti pakamboitika chimwe chiitiko chakashamisa vanhu vose. Painge paine umwe mukadzi uyu muvillage medu ndiye ega watingangoti ainge achiwirirana nagogo vaCaleb. Saka akazoenda akanovakumbira badza achiti mangwana acho makuseni ainge achida kumukira kuti ange achienda kunosakura kumunda. Saka akati akumbira badza iroro usiku, ndokubva achizonzwa badza rava kutaura. Hanzi badza rakazotaura kuma 12 am rikabva rati, nhaiwe mukadzi, zvino zvandiri kuda kubuda kuti ndige ndichienda kumunda kunosakura. Apa imbwa dzako dziri kuti kana ndikada kubuda dzobva dzada kundiruma, saka ndoita sei? Vavakidzani vake mukadzi iyeye vakazongonzwa ava kuridza mhere. Ndobva vakaenda vakanomubvunza kuti chii chainge chaitika. Akavaudza kuti badza raainge akakumbira kubva kuna gogo vaCaleb rainge rataura naye. Akabva atooma shaya, ndokubva atotadza kutotaura, akabatwa nestroke, akafa within 1 week. Saka vabereki vedu vaitotiudza kuti pamba pana Caleb hapasvikwi, kunyange zvikanzi munenge mashaya kana upfu hwekuti munge muchikodza sadza, zvainge zvitori nani kutoti munge muchitongodya rakatongodaro risina kukodzewa than kuti munge muchienda muchinokumbira upfu pamba pana Caleb. Saka iye Caleb uyu kubatsira kwaanoita, vanhu vanobva kure havatozvizivi kuti chipo chake chaanoshandisa pakuprofita haana kuzvarwa nacho, asi akatoita zvekutopiwa masimba nagogo vake vasati vashaika. Saka vanhu vemuvillage vashoma vanoenda vachinobetserwa navo madzibaba Caleb, because tinoziva history yepamba pavo. Saka ndiri kunoku kuJoni Mukoma, ndisati ndaenda kunogadzira uyo mukadzi wandakazogadzira, zvakaitika ndakajoina round, iyo akabva achizojoina round kumashure kwangu. Takabva tachizotanga kunetsana because iye ainge ava kuda kuti anga achienda kumberi kwangu, ainge ava kufamba achindinyeya achiti zvino munhu uyu anokwanisa here kuzoiwana mari yekuti anga achizondikandira because anorarama nemapeace job. Ndakabatikana mukomanashi nazvo, ndikaenda ndikanomubvunza, akabva anditi sorry, but akaramba achingondinyeya. Ndakazonorwa naye tikarwa, then ndokubva ndachizoti ndapiwa mari yangu ndakabva ndachizoenda kuZimbabwe, ndikaenda ndikanotaura namadzibaba Caleb. Vakatoshamisika ndichitosvika pamba pavo because mukukura kwedu ndainge ndichitotya kutosvika pamba pavo. Ndakavaudza kuti ndaiva ndiine munhu wandainge ndichida kugadzira. Vakazoti vamutarisa mumbiya yavo, vane imwe mbiya iyo yavanoshandisa, vanoti kana vakaisa mvura inenge ichipisa imomo, vakangokuti nyika chigunwe, zvose zvaunenge uchida kuona unobva wazviona. Saka vakanditi ndinge ndichinyika chigunwe mumvura iyo yainge ichidziya. Ndokubva ndachizoona mukadzi uyo wandainge ndafambira kuti ndige ndichimugadzira, sezvo yake mari ainge akandipa ndainge ndakaiisa pasite ndisina kuisanganisa nemari
dzimwe dzandainge ndakapiwa nevanhu vatainge tichitamba navo round. Vakabva vanditi zviri kwauri kumuuraya, asi ndikuona kuti mukadzi uyu ane lake remari, anoita zvekutengesa. Kana ndikati hongu, anoita zvekutengesa hembe dzaanopiwa nevanhu vanoita zveshoplifting. Vakati laki iroro ndoda kuti ringe richizoya pauri. Ndikati zvakanaka madzibaba. Vakanditi mari yakakukandira uri kufanira kuti unge uchizoichengeta, imari yaunofanira kuti unge uchizomudzosera pamunenge mava kutamba mukando wenyu, mava kukandira iye. Ndakaichengeta mukoma, ndikaisungirira. Ndainge ndakaiisa madota pakati kuzonosvika zuva parakati rasvika rekuti ndaifanira kuti ndige ndichizovakandira mari iyoyo. Ndo pandakazoisunungura ndikabva ndachizovapa mari. Ndokumubira kwandakaita laki rake. Ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti ndinganzi zvandakaita ndakakanganisa here, sezvo anga agara ari muvengi wangu nechekare. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Yoko kana kuri kunzi zvikazokupandukirai zvinhu izvozvo, mubva machizotonzi matova nechikwambo, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Kumanaka zviri kuitika munyika zvinoshamisa. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine imwe friend yangu uyo akashayikira mubhazi raDNC mazuva 3 mushure mekunge accident yaitika. Mushure mekufa kweshamwari yangu arimo mubhazi raDNC, akauya muhope kwangu achiti ari kushandiswa sechikwambo. Ndakaedza kukontakta hama dzake but handina kure kwandakakwanisa kusvika navo. Ndakazotongofamba hangu kuti ndinge ndichimudzinga asaramba achinditevera, sezvo inini ndiri mutorwa ndisina dzinza naye. Handina kumbobvira ndakakumbira kuti ndinge ndichirota hope dzakadaro, ende handina kumbogara ndakarota hope dzinorema kudaro ever since mukomanashi. Dzimwe hopeka ndedzekuti kana ukamuka ukada kuti unge uchidzokera kuhope unotadza kurara. Mashiripiti kani ainge ava kuitika pamazuva iwawo pazvakaitika, vamwe vachimhanya nadzo pasocial media nyaya idzi. Inini ndainge ndiri pakutambudzika because ndainge ndichingogara ndichingomurota. Akazotoapia kwandiri mushure mekunge ndaenda kumba. Ndainge ndaenda kumba kuti ndige ndichitorawo kana mukoma vangu kana kuti sisi, ndige ndichienda kunoona hama dzemufi, ndige ndichivaudza zvose zvandainge ndichisangana nadzo, hondo dzose idzo dzaainge achindiudza kuti ainge achirwa kunyika ikoko kwaainge ava. Asi chakandinetsa mukomanashi ndechekuti hama dzemufi dzakandiblutika. It is just that foni yangu yakazokandirwa mubhaketi rainge riine mvura nemwana. Ndingadai ndakuisirai mascreenshot mashare panapa pachannel, vanhu vange vachizozviona kuti handisi kureva nhema. Zuva raakafa ndainge ndatobva mukutotaura naye, but ndakataura naye makuseni. Inini ndinogara kunoku kuDurban, a different province where she was staying, but taigara hedu tichingotaura pamafoni because ndakambogara mulocation maainge achigara ende taiwirirana zvisingaite. Ndakatondifonera makuseni akati ndoda kutombobuda, ndoda kumboenda kunoona vana kumusha, atozoonana tadzoka. Handizivi kana data ndikazoriwana. Ainge achindizivisa nekuti taiwanzo kuti akaenda kumusha ndaimukweretesa mari then ozondipa kana azodzoka. Iniwo ndaito kana ndikaita emergency ndaimukombera mari achindipa. Saka handina kunge ndakaziva kuti kutokwira kwaainge achaita bhazi ndo kwainge kuri kuzofa kwaainge achazoita. Saka mukoma ndakazongoona atongovawo mapictures pamasocial media tichinzwa kuti painge paine bhazi rainge rakuya vanhu. Saka sezvo yainge iriwo best friend yangu mukoma, pandakamurota after 3 days ndakangofungidzirawo kuti maybe inhau yekuti ndiri kungomurota. Zuva renumber 3 usiku hwacho ihwohwo ndakati ndakarara mukoma ndakatanga kunzwa kuneta pandakaenda
kubedroom kunorara. Ndokubva ndachizorota. Pandakarota ndakaona kuti ndainge ndiri panzvimbo yainge yakaita kunge pamupata, painge pakasviba, painge paine gore reblack, kwainge kusina kana zuva, kusina kana nyeredzi mudenga, kwainge kuine imwe mhepo yaisimuka ichibuda muvhu yainge ichityisa. But sound manje yandakanzwa, ndainzwa vanhu vachichema zvisingaite. Vanhu ivava kuchema kwavainge vachiita zvaityisa mukoma Nashe, sezviya zvinoita ketsi kana dzikatanga kurwa dzinenge dzichiita imwe sound inotyisa. But vanhu ava vaichema ndainge ndisingakwanise kuvaona, vaita sekunge vainge vari mumiti. Miti iyoyo yakatanga kukura mukoma Nashe zvekuti yakazadza mupata wose. Apo pandainge ndiri ndo pandakatanga kunzwa kuti painge paine mhomho yevanhu vainge vachifamba. Vanhu vose vainge vachifamba mukoma Nashe vainge vakatsikidzira pasi vasingatombonditarisi, asi zviso zvavo zvainge zvakavharwa ndisingakwanise kuvaona. Pandakazotendeuka ndo pandakabva ndachizoona Amai Tanaka. Ndichamuti Amai Tanaka ndisingade hangu kukuudzai full name yake sezvo hama dzake dzakandiblutika pandakavaudza nyaya iyi. Pandakaona Amai Tanaka mushure mekunge ndatendeuka, because ndakangoita feeling yekuti vanenge vari kufamba varimo mukati memhomho yevanhu vainge vachifamba vachienda kwainge kuine gore. Saka pandakamutarisa ndakabva ndachizoona kuti ainge akamira akanditarisa, but ainge achichema achiti mwana wangu, mwana wangu, ndozvaainge achiita. Ndakaramba ndakamutarisa ndokubva atsikidzira pasi akavharwa kumeso akatanga kufamba. Saka vachifamba kudaro vose ndakazoona vainge vapfekedzwa ainge akaita kunge magemens, semachira aya matema anopfekwa nevanhu vanoita zvemidzimu. Ndo machira andakaona vose vapfekedzwa. Ndikabva ndatopepuka. Pandakapepuka mukoma Nashe ndakanzwa munhu ainge akatobata gumbo rangu. Ndakaridza mhere. Murume wangu akandibvunza kuti what was wrong, sezvo tainge tarara tisina kunyatsokutaudzana zvakanaka, nekuti iyewo ainge achida kuti tinge tichirara chose, but inini ndaitovawo nemastresses angu nekuda kwezvandainge ndichinzwa munyama dzangu. Saka pandakamuka ndichiridza mhere akandibvunza kuti dambudziko rainge riri rei. Ndokubva ndamuudza, wopedza ndainge ndarota. Then mukoma Nashe mangwana acho zvekare ndakarota hope. Ndainge ndichida kumhanya. Ndakati ndichida kumhanya kuti ndige ndichitiza kubva pandainge ndiri. Ndo pandakaona kuti makumbo angu ainge akasungwa, uye zvekare ndainge ndakaita sekunge ndainge ndakadyarwa muvhu ndisingakwanisi kana kutiza. Ndakatanga kuchema because zvaainge ari mukoma zvainge zvotondityisa, ndichitoona kutoti munhu uyu haasisiri munhu mupenyu anorarama, uyu munhu atofa kauyu. Saka akatanga kufamba achiswedera pedyo neni. Ndo pandakabva ndachizonzwa ava kuti kwandiri, ini handina kwandaenda, ndichiri pano. Vamwe vaenda asi inini ndichiri pano. Ndokubva amira akatarisa kwandainge ndiri. Ndikabva ndachizomubvunza ndikati, saka uri kuda kuti ndinge ndichiita sei? Ndakatonzwa misodzi yangu ichitobuda ndiriko kuhope ikoko. Paakanditarisa mukoma Nashe akanditarisa sekunge munhu ainge achida kutondirova. Chiso chake chainge chakazara neukasha, achiratidza kuti ainge abwekana nemubvunzo wandainge ndamubvunza. Paakataura akataura kwete nevoice remunhu 1, but aita sekunge vainge vava vanhu 10 vainge vava kutaura panguva imwe chete. Akabva achizodanidzira akati, ndiri kushandiswa sechikwambo, ndiri kushandiswa sechikwambo. Ndokubva atonyangarika. Pandakamuka mukoma Nashe, murume wangu ainge atomuka nechekare. Ainge akamira kudhoo asina kana kupfeka, kungoti chete ainge asingachazivi kuti makii avo atainge tarara takatoisa padhoo, takakiya dhoo, ainge aripi, zvekuti angadai akabuda mumba achitiza asina kupfeka. Ndakamubvunza kuti ko ainge achitizei? Akati zvawanga uchiita ndo zvandanga ndichitiza. Ndikamubvunza kuti ndanga ndichiita sei? Akati wanga uchidzvova uchiratidza kuti uri munhu ari kuda kubudirwa. Saka muviri wangu mukoma wainge wakanyorova nedikita, uye zvekare hana yangu yairova zvekuti ndakafungidzira kuti ndainge ndatova pedyo
kuda kufa. Pandakaedza kuti ndige ndichigara mukoma, ndakanzwa kuti ndainge ndakaremerwa kumusana kwangu, ndainge ndisingakwanisi kana kumuka. Chandakangogona kungomuudza murume wangu ndechekuti ndivhurire hwindo, nekuti kana ukasarivhura ndinokwanisa kufa. Ndakatoita zvekutokambaira ndokubva ndachizoremberedza maoko angu panze kuti ndinge ndichimborohwa nezvimhepo because ndainge ndichinzwa kutya zvisingaite. Ndakataura nemurume wangu about issue iyoyo, ndikabva ndachizoti mangwana acho makuseni ndokubva ndachizokumbira Murungu kuti ndige ndichimbosvika kumusha. Murume wangu akati handingambosari, ndikasara ndiri ndega ndinokwanisa kuzodzipwa nekuda kwezvainge zvatoitika ipapo. Nanhasi uno murume wangu anoti kana ndikanzi stay in ndinofanira kuti ndige ndichimborara kubasa, anotosarudza kutouya kuzotorara kubasa nekuti ava kutotyawo kutogara ari ega. Iye anoti hameno zvaakaona zvainge zvichiitika pandiri zvakamutyisa, hanzi ndichishandura maziso angu, but kwandiri handina kana chandinoziva chandainge ndichimboita kunze kwekurota hope dzandakarota dzainge dzichityisa. Ndataura nemurungu, tainge tiine kamari ndisi uyo, ndokubva tapinda mubhazi. Tapinda mubhazi, mukomana chinderimo mubhazi kudaro, ndainge ndichitongonzwa voisi refriend yangu achitongoti tsaona yakaitika. Haiwa, haisi tsaona, but aiti kana akadaro ndaibva ndanzwa vamwe vanhu vaita sekunge vainge vachibvumira, but zvavaitaura zvacho chiona chacho chainge chisingambonyatsokunzwisisika kuti vari kuzama kuti kudii. Vaita sekunge vanoimba vachibvumira vachiti tsaona hadzisi tsaona, tsaona hadzisi tsaona dzose, vobva vatanga kuseka. Vanhu ava vaitaura vachiita sekunge vose vanenge vanzi vange vachitaura ka1 kuita kunge kwaya. Saka ndaizvinzwa zvinhu izvi, murume wangu ndakaona kuti ndaikwanisa kuzomuremedza kuti ndirambe ndichingomuudza kuti ndo zvandainge ndichisangana nazvo. Takazoti tasvika kumba ndikagara pasi nasisi vangu ndikavaudza hope dzose dzandainge ndichirota. Semhuri takatoti zvinoreva kuti mufi uyu pane zvaari kuda kuti hama dzake dzinge dzichizozviziva. Ndokubva tachizomirira hanzvadzi yangu, sezvo ainge ari iye ainge aine motikari, mupurisa. Hanzvadzi yangu akati no, hazvinetse, tinoenda kwavari kana kuti tinotanga tasvika pamba pasabhuku wavo totanga tataura nasabhuku tovaudza zvose zviri kuitika than kuti tinge tichingosvika kwavari direct, sezvo vari vanhu vari pakuchema. Mukomanashi ndakaramba ndichingorota hope, ende ipapo kudya ndainge ndisingadyi. Ndakazotanga kudya zuva raakaiswa muvhu. Ndakatoudza hama dzangu kuti avigwa zvatovharana. Ndozvandakangotaura. Pandakangotaura kuti avigwa zvatovharana, hanzi ndakangoita semunhu angorotomoka, ndikatoita sekunge ndava kutorasika njere kuda zvinhu zvezve zvainge zvakagara pandiri zvakabva zvachizobva. Ende mind you, kutovaudza tainge tichitovaudza zvose zvainge zvichiitika, ndichitovaudza kuti tainge tichida kutaura navo, but vaitongoblutika. Saka ameno maybe vainge vari vanhu vainge vari pakuchema here, maybe they were in shock. Mukomanashi kubva zvandakatanga kumurota, kudya ndainge ndisingachadyi, ndairarama nemaputi. Ndaidya maputi, 1 packet remaputi ndaikwanisa kuridya kwemazuva 2 kana mazuva 3 ndichirarama nemvura. Ndakangogarwa chete. Usiku ndaingorota zvekare. Panguva iyoyo pandakamurota mukomanashi, ndakaona kuti ainge akagara padhuze nepane rimwe rukova achichema achiti vana vangu. Mvura yacho yainge yakasviba mukomanashi, asi ndakaona kuti kunyange yainge yakasviba pamusoro, muzasi rainge riri ropa roga roga. Achichema ndakamubvunza kuti ko uri kuchemei? Akati ropa rangu kani, ropa rangu. Ndo zvaainge achitaura. Ndokubva anditarisa akati ndikangoyambuka chete rukova urwu zvatovharana ndatova chikwambo. Akatanga kuchema zvisingaite. Pandakamuka mukoma ndo pandakamuona physically. Pandakamuka ndakamuona ainge akamira akafuratira ari kudhoo. Paakazviona kuti ndainge ndamuka akanyatsokutendeuka, ndokubva anditarisa akadzungudza musoro wake akatanga kuchema akatongovhura dhoo, but dhoo rakangozvivhura riri rega, haana kumboribata dhoo. Ndokubva atobuda.
ipapo handina kuridza mhere kana kuita sei. Zvandainge ndaona zvakandivhundutsa mukoma. It's like kana ukaona nyoka hombe hauvhunduki, unongoramba wakaitarisa nekuti inenge yakakura, but nyoka diki ndo yaunokwanisa kuvhunduka nekuti unenge usina kuzoona kuti yaenda nekupi. Ipapo ndakangomuka zvinyoronyoro ndikakwenya murume wangu, akamuka. Ndikati ndaona chipoko. Akangoti he, apa murume wangu iyewo anototya, saka ainge akarara kuedge kwebed. Kwava kutosvetuka akauya akarara kuseri kwangu, akaita zvekumanikidzira mukona imomo. Usiku hwose hatina kuzorara. Ndaiti kana ndikatanga kutsumwaira ndainzwa munhu ava kuti hei usarara, because iye ainge ava kutya kusara ari ega. Akapepuka kuti tinge tichienda kunomutsa vana sisi. Aitya futi kuti tinge tichibuda, tinge tichipinda mupaseji, achiti ko kana tikamuona akatimirira mupaseji. But inini ndainge ndiine zvivindi kuti ndibude ndiri ndega. Aindibata ruoko obva ati hazviiti, ngatitaurei navo pamafoni. Apa vanhu vose vainge vakafa nehope. Patakaona semhuri kuti nyaya iyi yainge yava kunetsa, because ndainge ndava kupota ndava kugwina ndichidonha zvekuti nditori nevanga mukomanashi pagokora rangu rekuraiti. Pandakadonha ndikakuvara zvisingaiti. Nanhasi uno romunda racho harisati ranyatsokupora. Hameno kuti sei, kunoti kunze kana kukatonhora mukomanashi panototsemuka pototanga futi kutobuda ropa. Pavakaona kuti ndo zvainge zvoitika pandiri, apa hama dzemufi uyo wandainge ndichiona nekurota dzainge dzisina kana response yadzainge dzichimbotipa. Saka takabva tachizongoronga kuenda kun'anga semhuri, tichida kuti tinge tichinzwawo kuti dambudziko rainge riri rei. Tasvikako kun'anga mukoma, hanzi ndakabva ndachizogarwa nemhepo yemufi. Then n'anga hanzi yakazoti pane ngozi yatovapo paropa rake mwana uyu, saka ngozi iyi yarasirirwa. Ingozi yeshamwari yake arasika, munhu waatanga kufunga paamutswa. Hanzi munhu kana afa, waanotanga kufunga kana amutswa kubva kuvafi, hanzi anouya ogara pamutumbi wemunhu iyeye kusvika azoziva kuti chii chakaitika. And hanzi zvinokwanisa kutora makore nemakore achingoronda gwara kuti ange achiziva kuti chakamuurayisa chii, uye zvekare akamuuraya ndiani, kana kuri kunzi vanhu vacho vanenge vaine mishonga iri dangerous, sekutaura kwainge kuchiita n'anga ichiti vanhu vacho vakatakura kurema, vanenge vakatoenda kuGhana kutonopiwa mushonga. Mukomanashi ndakazogadzirwa, then mhepo yemufi yakabva yachizodzingwa pandiri. Hanzi ndakarohwa netsanga kumusana kwangu uku nasekuru vacho ivavo. Pandakapepuka mukoma ndo pandakanzwa kuti ndainge ndava normal. Zvainge zviri kumusana kwangu zvainge zvabva. Ndo zvakaitika izvozvo mukoma pamazuva ipapo apo pakaitika accident yekwaDNC. Kusvika pari nhasi handisi munhu ari normal. Ndiyowo confession yangu yandiinayo. Sezvo mufi uyu yainge isiri hama yangu, handina chandaikwanisawo kuti ndige ndichiita, nekuti ndakaedza kuti ndige ndichitaurawo nehama dzake. Ndainge ndiine nhamba dzasisi vacho avo vanogara muJoburg, ndo vandaitaura navo. Ndaiti kana ndikataura navo vaingondiblutika vasingandipinduri. Taitomboedza kuvafonera but vaingoblutika. Tikatotaura nyaya yose vakatovhura voice note racho but vaingoblutika chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvimwe zvacho zvinotyisa. Hanzi ndaitomuona achitouya kwandiri, asi panotyisa ndeapo hanzi paakataura achiti ndiri kushandiswa sechikwambo. Hanzi akati kana ndikangoyambuka rukova urwu zvinenge zvatovharana. Hanzi hope idzi dzakazomira apo paakavigwa mufi uyu, zvichireva kuti kuvigwa kwaakatoitwa vainge vatomuhwina nechekare. Strange things indeed, they do happen in this world. Tell me what you think mu comment section.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadai zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine makore 45 years ekuberekwa. Hanzi ndakagadzirwa apo pandainge ndiine 24 years neumwewo muvakidzani wedu, but akashayika manje mukoma. Ende ndakatoona zvose zvakaitika paZTV. Ndakaenda kunyanga mushure mekunge ndaona kuti upenyu hwangu hauna kumira zvakanaka. Ndaenda kunyanga ndakanobetserwa neimwe n'anga. Saka n'anga iyi ine dzimba mbiri dzekuti unopinda kana uchibetserwa mumatare. Ndakatanga ndapinda imba yekutanga, ndikazopinda muimba yenumber 2 mune maketeni ewhite. Ndakapinda ndiri ndega mukomanashi, ndikanzi ndinge ndichigara ndakapfunya chisero. Kana ndikanzwa any movement kugotsi kwangu, ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizocheuka. Zvechokwadi ndakanzwa zvinhu zvainge zvava kutaura kugotsi kwangu. Ndopa ndakazoona kuti kumadziro kwainge kwava nemovement yainge yava kuitika. Ndikabva ndachizotoona zvose zvakaitika apo pandainge ndichiriwo mukomana wechidiki ndisati ndaroora. Muvakidzani wedu ainge aine mwana wake musikana ainge akanaka muvillage, aidiwa nemunhu wose. Ndakambodanana naye. Ndichidanana naye kudaro, vainge vachida kuti ange achinditizira kana neniwo ndainge ndichida. Ndakazoudzwa nefriend yangu kuti ainge atori nepamuviri peumwe makanika, uye zvekare aiva nemamwe maboyfriends ainge achidanana nawo. Ndakazotrace mukomanachi ndikaona kuti chainge chiri chokwadi, ndikatomubata atori mumotikari. Vainge vakatoshama, iye nemurume waainge ainaye vakagara kuback seat. Saka ndakabva ndachizongoita hangu give up ndokubva ndamuramba. Akatomboedza kuda kunditizira, asi nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kumunyadzisa kuti pane zvandainge ndakaona paari zvandainge ndakashora, ndakangoramba ndikati nhumba isi yangu. Amai vake vakapopota vakandigadzira. Saka hanzi vakabva vachizoenda kun'anga, vakabva vachizonondisunga. Hanzi vainge vakaita mhiko yekuti sezvo iwewe washainira mwana wangu mushure mekunge wamumitisa, but vakazofind out later on kuti mwana wavo ipfambi, but havana kuda kuzonondisunungura. Munhu uyu wandiri kutaura nezvake mukoma akasoshayika kudhara. Of course ndakazosunungurwa, but ii mwoyo wangu ndinonzwa kurwadziwa mumwoyo nekuda kwezvaakandiita. Ndakazosvika pakusiyiwa nemudzimai nekuoma kweupenyu. Ndiri kufunga kuti ndinge ndichienda paguva rake ini, ndinge ndichinotora ivhu rake sezvakataurwa nen'anga. Vakati kana uchida revenge, ndinokwanisa kuitira hama dzake revenge. Chandinongoda pano, enda unotora ivhu paguva rake ozouya naro. Kana ukauya naro pano, ndinorigadzira. Vose upenyu hwavo hunopera kupeperetswa nemhepo. Please help me. Ndozviita here zvinhu izvi, kana kuti zvandiri kufunga kuda kuita zvakashata hazviiti? Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, musaita saizvozvo. What if mukanomutsa munhu wacho, mamumutsa obva achizongoramba achikunetsai, then munozozvifambisa sei? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi muri sei? Ndigere muHarare, ndinoshanda mugovernment, but what I have realized mukomanashi, ndiri mudzimai, ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndikangoenda kumusha kwedu kumasvingo, pandinozodzoka kunoku kuHarare zvinhu zvangu hazvizofambi zvakanaka. Pose pandinoenda kumusha ndinotodzoka ndava kutorwara, kutotemwa nemusoro. Sometimes ndinokwanisa kuzototsvaka munhu anouya kuzotora motikari yangu yandinenge ndasiya kumusha, inini ndodzoka kuHarare nebhazi. Ndanga ndafunga hangu kuti ndige ndichingokata all relationship nababa vangu, because baba vangu pavakarambana naamai vakabva vachizowana umwe mukadzi. Amai vangu vakazoshayika. Ndakakura ndichirerwa nastepfather, avo vakaitawo kuti ndige ndichizosvika pandiri because vakandiendesa kuuniversity. Ndakura ndakazova nedesire yekuti ndige ndichizozivana nababa vangu ndikagamuchirwa. I think kuti kundigamuchira kwavakaita mukoma, it is because vakatongozviona kuti I am an independent woman, ndine basa rakanaka. But pose pandinoenda kumusha ndinodzoka ndichirwara, ende ndinokwanisa kutodzoka ndiri mubhazi ndiri passenger, yet nditori neFord Ranger double cab yandakazvitengera ndega nemari yangu. Motikari iyoyo inotosara dzimwe nguva ichitombodhiraivhiwa nehanzvadzi
mahalf siblings angu vana vaamainini. Saka handichazivi mukomana acho kuti chii chiri kuda kumbonyatsokuitika. Ndombomira here kuramba ndichishanyira baba naamainini. Ndinotya kugadzirwa nekukanganisirwa upenyu hwangu. Stepfather vangu vakatombondiyambirawo vakati dai waregedza kutsvakana nevanhu vasina kumbokutsvaka. Stepfather vangu vakakurawo vasingazivane nababa vavo. Vakandiudzawo nyaya yavo yakaitika kuzosvika vachizosangana naamai. Hanzi pavakaenda vakagamuchirwa, but vakazoenda vakanotsvairiswa guva. Hanzi vakatodzingwa basa kukotiko kwavainge vachishanda. Vakazotanga kutambura vachizosangana naamai, vakazosimudzirana. Ndokusaka vaindibata zvakanaka because ivo vainge vachiti vakazotosimudzirwa naamai vangu pavakasangana namama. Saka vakanditi pandakavaudza ndikati dedi, ndafunga kuti ndige ndichimboenda kumasvingo ndava neinformation yekuti baba vangu vari kupi. Vakanditi sezvandakakuudzawo kuti ininiwo I'm like you, ndakakurawo ndisingazivi baba vangu nekuti vakarambana naamai, but usatsvakana nevanhu vanenge vasina kukutsvaka, uchanotsvairiswa makuva ikoko. Saka pandakasvika kumusha ndozvandainge ndakangomirira chete kuti ndinge ndichiona kuti vachanditsvairisa here makuva. Havana kana kumbogara vakandiitisa chivanhu, so I just felt comfortable. Kuchechi vanotoenda kuchechi, handisingade hangu kutaura nezita yePentecostal church, saka I felt comfortable. But ndinorwara pose pandinoenda kumusha ende ndinotosiya motikari yangu inotomboita nguva iriko kumusha ichishandiswa nevana vaamainini. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ford Ranger iyoyo ndo ichaita kuti munge muchizopinda 6 feet underground muvhu muguva. Dai mambomira sezvakataurwa naStepfather venyu kuti chimbomirai kutsvakana nevanhu vasina kumbogara vakakutsvakai mukukura kwenyu, nekuti pane nyaya kumagumo, kune nyaya. Pamwe motikari iyoyo vacho vari kukuroyai vanenge vachitoti motikari yakadai inofanira kunge ichidhiraivhiwa nemwana wangu. What if painge paine garage pakati pamama venyu naamainini, pamwe garage racho harina kupera. Iko zvino zvimanje mava kuzviisa mega mumuromo meshumba. Asi ngatitaurei navo mucomment section zvimwe kuda ndiri wrong, but yei pane nyaya. It is not normal kuti waenda kunoshanyirawo vabereki then wodzoka uchirwara. Iwe waenda uchidhiraivha motikari wodzoka wava mubhazi, zvoramba zvichingoitika uramba uchingodzokera kunzvimbo wakadaro. Mahwani, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.